vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndine secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare mudzimai wangu wandigere naye kuno kuSouth Africa haatombozvizivi. Saka ndakazotongoona kuti since kuZimbabwe kwacho kuchinetsa kuti ndinge ndichidzokera, because kune ma1 ariko ikoko, saka akudzokereki zvekumhanya. Ndikadzokera kuZimbabwe ndinokwanisa kana kutongokaruka ndagadzwa demo mumusoro nekuda kwezvandakasiya ndakaita. So ndakazotongoroorawo mukadzi wemunomu, tatova nechimba chedu muno muSouth Africa, nditoriwo landlord muno muSouth Africa. Saka secret yangu mukoma ndeyekuti I was part of a syndicate. Saka tainge titori syndicate revanhu vanotumwa nen'anga, because kuMozambique ndo kwazvakazara izvozvo zvekuti vanoshandisa maparts evanhu, uye zvekare nedzimwe n'anga idzo dzinozoenda dzichinopiwa masimba kuMozambique ndo dzinozoshandisa zvekare maparts evanhu. MuZimbabwe hamo nechivanhu chedu zvainge zvakagara zvisimo zvekuti vanhu munoshandisa maparts evanhu pakunogadzirwa mhiko dzekuita mari. Asi pavakazotanga kuenda kuMozambique vanhu vachida masimba ekuti vange vachizokwanisa kurombesa, ndo pavakazodzidziswa kuti maparts emunhu anoshandiswa sei pakugadzirwa zvikwambo. I was born and raised muMbare muHarare. Life was just very difficult. Amai vangu vaingovawo munhu aingoraramawo nekungotengesawo. Baba vangu zvinonzi he disappeared when I was just a child. Apo pandakazoti ndava ne19 years, I had already learned how to survive. Ndakatanga kushandira umwe mudhara aiita zvekutengesa mbanje apo pandainge ndichiri ne15 years. Kuchikoro ndaitotengesera vamwe ticha mbanje, ndaitoenda ndiine mbanje dzangu kuchikoro dzandaitengesera vamwe vakomanawo vainge vava kuita zvekusvuta mbanje, uye zvekare naticha ivavo ndaitotengesa mbanje zvakazotogumisidzira zvava kutozivikanwa kunyange nemapurisa. Apo pandainge ndava kuma19 taingoita yose. That was when I got involved with the wrong and dangerous people. Mukoma zvakangotanga so funny. There was just this other friend of mine uyo wandichati Ranga. Saka Ranga uyu ainge achishandira vamwe sekuru ava vaitawo zvekutengesa mabody parts evanhu. Vaiwanzokutengesera n'anga kashoma kavaitengesera vanhu like one on one, utongoenda kwavari tiri kuda maparts evanhu. No, it's like vanenge vachitongotengesera vanhu vekuziva, vamwewo vakaromba, because kune vamwe vanhu vanenge vakaromba zvikwambo zvavo zvinotorarama nekutodya nyama, saka zvinenge zvichida nyama yemunhu. Dzimwe nguva zvombopiwa kana bhuru, zvobva zvanzi zvinge zvichiita kana gore rose, but pane pamwe pazvinozoramba zvichiti zvinoda nyama yemunhu. Saka vanhu vakadaro vanongogara vachingotsvaka n'anga idzodzo dzinoita zvekutengesa mabody parts. So takabva tachizoenda kwavari sekuru vaya taenda kuya, ndo pavakabva vachizondibvunza kuti ndainge ndichida kuita mari here. Ndikati hongu, ndainge ndichida kuita mari. Saka vakabva vachizondipa mushonga uyo wavakanditi ndige ndichigeza nawo kwemazuva 3. Ndaimuka samwe kuma 1 am ndobva ndatanga kuzvigeza nawo mushonga wacho iwoyo, ndichiita zvekuzvikusha ndichizvikusha. Saka wainge uri mushonga wekuti pose pandinenge ndiri ndinofanira kuti ndinge ndichingoita zvivindi zvekuti kunyange munhu ndaikwanisa kana kutouraya. Vakanditi izvi vaizviitira kuti kana ndava kuzotanga kushanda ndisazoti kana ndikatumwa kuti enda kwakati munofanira kuti munge muchienda kumochari yakati mobva machizonotora maparts emunhu kumochari ikoko, ndisazobatwa nekutya, because zvinhu zvinongovhundutsa so kuti unongoendeswa kumochari apa munenge muri vaviri, mobva manzi munofanira kuti munge muchizobvisa maparts pazvitunha zvinenge zvirimo. Mochwari haijaiririki, even though taishandisa mishonga, but waitoti urimo mumochwari dzimwe nguva waikwanisa kutongonzwa kana masounds. Nganga yaya yakazondiudza kuti taisafanira kuti tinge tichitya apo patikamboenda pane chimwe chipatara
chitori chipatara chikuru chinowanikwa muHarare. Saka tava kuenda ikoko, vakabva vati kana mukanzwa zvinhu zvinenge zvichifamba pamunenge muri mumochwari, kana mukanzwa mamwe mamovement, musazotya, nekuti zvazvinoita vanhu vazhinji vanofira muzvipatara vanofa nguva yavo isati yakwana. Hanzi mutori nemweya werufu, saka mweya uyu kana kuti ngirozi yacho yerufu inogara mumochwari, then kana nguva yakwana yekuti inge ichitsvaka vekuuraya ndopainobva yachizobuda mumochwari muya yobva yatanga kufamba nechipatara chose ichitsvaka vekuti inge ichizouraya nekudzipa. Vakatiti kana tikanzwa zvinenge zvichifamba kana mamovements anenge achiitika, isu hatifaniri kuti tinge tichizopanika, ngoma pachipatara panotongopindika nyore nyore, munotongoita dhiri nemagadhi. Takatopiwa mauniform tikatoita sekunge tiri vanhu vanoshanda kumochwari nezvimategi, tikatoenda kumochwari. Mushure mekunge taenda kuya ndo patakabva tachizotaura nemafesi acho aishandako kumochwari. Vakatiburitsira mitumbi miviri yatainge tichida kuti tinge tichizoshanda nayo. Ipapo ndo pandakanzwa chinhu chainge chichibhururuka, asi ndakanzwa sekunge zingizi. Then friend yangu ikabva yanditi hazvisiri here zvataudzwa nasekuru. Later on takabva tachizovaudza kuti tainge takanzwa chinhu chichibhururuka kuita sekunge zingizi. Vakabva vati ndo mhepo yacho yerufu. Ndokusaka vamwe vanhu vachiti kana vava kunofa vanofa vachirakidza kuti vanenge vaona zvinhu zvinovatyisa. Hanzi iyo ngirozi yacho ndozvayakaita, yakaita sekunge chipembenene ende itori nemapapiro akaita eblack ende inotyisa kuitarisa. Ndiyo yandakanzwa panguva yacho iyoyo. So mukoma ndo basa rangu randainge ndichiita apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. We were just middlemen. Basa redu rainge riri kufamba tichicheka mabody parts evanhu tobva tachizoenda nawo munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndakatombodhila neumwe aigara kuEpworth but ainge ari wekuMozambique. Bhesi rake rainge riri kuEpworth ende pamba ipapo paainge achigara paigara pakazara vanhu, achitotiudza kutoti nguva zhinji kuti ndige ndichiwana macustomers pandinouya kuno kuZimbabwe, kuti ndige ndichizokwanisa kuwanawo mari yekuzotenga zvandinenge ndichida kutengerawo mhuri yangu kuno kuZimbabwe. Pandinenge ndodzokerawo kwangu kumusha ndinotoiwana nekuda kwekuti vanhu vanotouya kwandiri. Vana madzibaba ava mukoma vaita kuungana kuzara pamba pake apa vasingatozvizivi kuti iye ainge achitoita basa iroro rekutenga mabody parts. Taingotumwa nen'anga yatainge tichishandira tobva tachizoendesa mabody parts acho iwavo. Nerimwe gore pane patakazokanganisawo mukoma, kune kwatainge takanzi taifanira kuti tinge tichizoenda tichinotora mabody parts but kumusha kwana Muchembere ndo pakazongodhakwa zvinhu nekuti takazoonekwa nevanhu vekuziva. Zvimwe zvacho zvinotinetsei kuti ndige ndichizvitaura pamhepo. Kwava kutotiza nyaya yacho ikatosvikawo mumaoko emapurisa. Takatiza tikabva tachizouyawo kunoko. Iniwo ndakabva ndachizowana mudzimai wemuno muSouth Africa wandakazoitawo vana naye. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzoitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai somo. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakachekeresa mukadzi wangu uyo ainge aine nhumbu kuti ndige ndichiita mari. Pandakauya kuSouth Africa ndainge nditori munhu ainge ari bo, but mushure mekunge ndauya kunoku ndo pandakabva ndachizoona kuti izvi zvekushanda hazvitobhadhari, kuti unge uchitoita mari
hunge uchitoita zvekubatsira vanhu, because pamba pandainge ndichigara painge paine umwe murume uyo ainge aine sowe rake. Mukukurawo kwangu ndainge ndakakurirawo muPentecostal church, uye zvekare ndaitoti kana ndakatarisa vanhu vekumasowe ndaivaona vari vanhu vanoita zvinhu zvine madhimoni, zvine satanism mukati. Wai kuzoshandisa mvura, it's like munenge muchida marine spirits. Ndo zvatainge tichidzidziswa kuPentecostal kuti ivo vanoyeresa vanhu kuburikidza marine spirit, ndokusaka vachishandisa mvura. Pane zvose zvavanoita vanoshandisa mvura because of marine spirits anovapa simba. Saka ndaitonamata each and every day kuti Mwari dai mandikomborera ndabvawo pamba panoitwa zvesatanism sezvizvi. Then ndo pandakabva ndachizoona kuti ndaiti kana ndikashanda ndobva ndavharwa mari, ndikashanda ndobva ndavharwa mari, ndikabva ndati kochiko chakamboitika pandiri. Ndo pandakabva ndachizongoendawo kune vamwe madzibaba apa ndainge ndichinyara zvino kuti murume ainge achigara pamba pandainge ndichigara ange achindibatsira, because nguva zhinji ndaiwanzo kumushoropodza. Taiti kana tikagara pasi tikatanga kuita debate rebhaibheri, ndobva ndatanga kumushoropodza ndichimuudza kuti pane zvose izvo zvaanoita, zvinhu izvozvo zvinenge zviine satanism mukati. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti aifarira kuti ange achizotendeuka, but akati iye ainge achiziva kuti basa rake raainge achiita rainge riri basa raainge akanziwo naMwari ange achizoita. So taigara tichingoita madebates. Ndikabva ndachizoona kuti munhu uyu wandainge ndichita naye madebates ndiri very sure kuti basa rake raainge achiita rainge riri marine spirits, zvainge zvisingazoite kuti ndizoenda kwaari. But nekufamba kwenguva, mushure mekunge ndatanga kuendawo kumasowe, ndo pandakabva ndachizotaura naye ndikamuudza kuti pane zvainge zvichiitika mulife mangu zvandainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti kwosei pose apo pandinoshanda, kunyange ndikashanda nevamwe vanobhadharwa. At that time ndainge ndava kuitawo zvegarden services, ndichishandira umwe murungu ainge aine kambani yake yegarden services. Ndichishanda naye murungu uyu aitova munhu ainge ari bhoo, but akazongotanga kungondiitira kutsinye, achindinyima mari kushaya kuziva kuti chandainge ndichimbomukanganisira chainge chimbori chii. So ndipo apo pandakazotaura navo madzibaba vaivaya vakabva vati pandiri painge paine mhepo isingadi chakanaka, mhepo inoda kungondiona ndichingotambudzika chete. Vakati asi yainge isiri nyaya, vaikwanisa kundibatsira. Vakabva vati ndaifanira kuti neniwo ndinge ndichizoitawo zvechiprofita, because pandiri painge paine shavi riripo, shavi rekubatsira vanhu nenzira dzechivanhu. Saka shavi iri rainge rakandifuratira kubva ndichiri mwana mudiki, nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vakazviudza kuti izvozvo ndezvemadhimoni. Saka ndainge ndisina chinondichengetedza, ndisina zvekare chinondikomborera nekundiropafadza. Vakabva vati kuti ndinge ndichikwanisa kutobudirira muupenyu, ndaitofanira kuti ndinge ndichizotoita izvozvo zvekubatsira. Since ndainge ndisingadi zvekuita zveun'anga, ndaifanira kuti ndinge ndichizobatsira nenzira dzechiKristu. Ndo zvandakazotanga kuita, but ndainge ndisingakwanise manje kuwana macustomers. One day ndakazotaura navo ndikabva ndati, madzibaba, kubva zvandakatanga kuita izvi zvokubatsira vanhu, ini ndikuona kuti hapana kana chandiri kumboita. Tarirai muone imimi kuti each and every day panotouya vanhu pamba penyu vobva vatokusiyirai mari, but isusu vamwe zvinhu zvedu hazvisikana kumbofamba. Vakangoseka zvavo vakabva vachizondiudza kuti nekufamba kwenguva vainge vachazondibatsira, ende zvechokwadi vakazondibatsira madzibaba ava. Saka vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoti pavakadzi avo vanenge vachiuya kuzobatsirwa neni, vaya vanenge vachitsvaka mbereko, ndaifanira kuzongotsvaka one wandirege ndichinzwa kuda ndobva ndazomubatsira, but mukunomubatsira ndorara naye obva abatira pamuviri. Ndobva ndachizoshandisa mhiko dzekuti kana akabva nhumbu, ropa racho iroro rinoenda mune rimwe gate iri rinenge richigara mumba mangu randinenge ndichishandisa pamhiko dzangu. So pane umwe mukadzi akazouya ainge atoriwo pakati pekutonetsana nemurume wake. Iye ainge achida kuti kana
akabatira pamuviri, then nemurume wake vobva vachizotanga kuwirirana. But ndakazogara naye pasi ndikamuonesa ndikati sezvo uneni ndainge ndiri single, iyewo ari munhu ainge atori bo achitotsvakawo munhu anomuda, it was okay, taikwanisa kungodanana if she was comfortable. Akabva anditi she was comfortable because ainge anzwa nekungorwadziswa nemurume wacho. So ndipo apo patakabva tachizotanga kudanana kuzosvika achizobatira pamuviri, but ipapo ainge achiri kugara nemurume wake. Akazouya tikabva tachizotanga kugara tose, but ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochinja kuprovince kwandainge ndichigara so that zvinhu zvangu zvinge zvichizokasika zvaita. Saka ndakamuudzawo kuti mukubatsirawo kwangu kwandinoita inini ndinoshandisa ropa rehuku kana kuti ropa rembudzi, ende mukadzi kana uchida kuona kuti anokwanisa kungobvuma zvose zvose as long as zvinhu zvamunenge muchiita kana zviine mari mukati, mukadzi anotongobvuma, haatomborambi. So ipapo ndakabva ndachizotora huku ndikabva ndachizoiuraya, ndikabva ndachizoisa ropa racho mugati, ainge achiri nepamuviri. Hapana kuzombopera mazuva ndokubva nhumbu yaya yachizobva, gati reri rakabva rachizozara neropa. Saka gati iri mukoma riripo pakrawa pangu, asi kana ukatarisa mukati maro unongoona muine mvura iyo yandinoshandisa pakubatsira. Saka handibatsiri vanhu ndichishandisa mvura sezvinoita mamwe maprofita, ndinoshandisa ropa. Iwe unokwanisa kuona sekunge ndinenge ndichikubatsira ndichishandisa mvura, ndokuti uyu munamato unofanira kuti unge uchiita zvakati nezvakati, asi ritori ropa randinenge ndichikupa, ropa remwana wangu uyo wandakauraya apo payainge ichiri nhumbu. Zvino ropa iri rava kuda kunopera. Munhu akandibatsira kwacho iye haasi kuda kundibudira pachena. Ndinomubvunza mibvunzo iri serious like, so what is going to happen ropa iri kana kuri kunzi rikapera? Iye haana mhinduro yaanokwanisa kundipa. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, zvinotyisa. Hanzi vanhu vangu vandinobatsira ivo vanoona sekunge ndirike ndichivabatsira ndichishandisa mvura sezvinongoita maprofita mamwe ose, but inini ndinoshandisa ropa remwana wangu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadisve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sikudai so. Ndinoda kureururawo kuti murume wose uyo wandinenge ndarara naye anogumisidzirawo asisina laki remari, nekuti ndakapiwawo mushonga navatete vangu. Saka vatete vangu ava vaitawo zvekutengesa, vaifamba vachitengesa but vainge vachiita zvekare zvechipfambe. Saka munhu wekuti vaidanana nemabusinessmen, because paya paunotorera murume laki rake unobva wawana futi laki rekuti unge uchizowana varume vakawanda. Saka unongoramba uchingowana varume vanenge vaine mari, but vaya vaunenge warambana navo ivowo vanozongogumisidzira vasisina laki racho rekuramba vachiita mari. So mukomana zvakaitikawo kwandiri ndizvozvo zvekuti vatete vangu vakandipa mishonga, vakanditemerera zvekare nyora kumagadziko kwangu. Nyora idzodzo dzinoita kuti murume kana akangotarisa kumagadziko kwangu, kunyange ndakapfeka ndichingofamba, kungonditarisa chete anobva atonzwa moyo wake uchinzwa kuda. Uye zvekare pandaienda kumba kwavo vaipota vachitora umwe mushonga uyo wavaizozora ikoko kumagadziko kwangu, then vobva vatanga kumasimudzira vachiti ndo zvinozoita kuti varume vange vachikuda. Saka I am natural. Vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti maybe ndakanoitwa masejari, maplastic surgery ekuti ndinge ndichizowedzera,
mahips nemacaves, but aiwa mishonga yavaishandisa yechibhoyi. So mukoma vatete vakandipa mishonga iyoyo kana ndikangofambidzana nemunhurume, zvisinei nekuti munhu iyeye anenge aine mari yakawanda sei, but zvinhu zvake zvinongosvika pakungodhakwa. Murume wandakatanga kudanana naye wandakatorera Lucky ainge aine motikari dzake 3 idzo dzainge dziri pamushikashika, nemhuri yake vairarama upenyu hwainge hwakanaka vachidya vachiguta. But kungopinda kwandakaita mulife make ndikangoti patainge tichiri kushandisirana butiro zvese zvainge zviripo, patakazongoti toti zvinhu zvikabva zvadhakwa, akandiudza kuti zvinhu zvake zvainge zvisiri kufamba zvakanaka. Apa ininiwo akati andipa mari, kamari kandakazotanga nako flea market kainge kari kamari kashoma, it was only $300. Ndikabva ndachizotanga kaflea market kangu, iye aiti achicomplaina achiti zvinhu zvakadhakwa, ininiwo kusaidi kwangu ndaitoverenga ndichitoti zvinhu zvangu zviri kutofaya. So mukomana she, that is what happened. Kusvika pari nhasi ndiri munhu anongogara achitongodanana nevarume vane mari, ende munhu iyeye ndiye wandakatorera Lucky rakazondibatsira kuti ndinge ndichizowana zvekare dzimwe mbenga. Akatutengesa tuhonda fiti tuya tikazongonzwa zvava kunzi ava kutambura, mukadzi akamutiza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hey.